ndikauya ndakwirira mukuwasha wangu udzai Simon. Mukuwasha wangu ndakaona mwana wangu ouya kumba musi wa 21 July achiti ndarambwa nemurume, akazodzokera kumakaya ndokwaakauya ndokumba, akazodzokera kwaMutoko musi wa 28 akarumba kwenye akindarambiwa mukuwasha wangu akaenda nemwana wangu kung'anga ndisingazivi. Yakwira mchulu changamire. Pamsuri dari. Apa weka tuze. Anda zoya joni. Mana kan ndo yar kupanga maya. Pamsuri changamire. Pamsuri dari. Ndini udzai Simon. Ndakamangarirwa naambuya wangu musi kuti ndikuramba mukadzi, asi handina kuramba mukadzi. Mukadzi wangu akarongedza ndaenda kubasa, ndakazongotumirwawo kumba kuti mukadzi wako arongedza ati ndakuenda kumba kwedu, handichadi musha. Yakwira mchulu changamire. unochinda Sani, ngataurika mukadzi. Taureka mai. Pamusoro changamire. Pamusoro yedai. Zita ndiyani? Zita ndinonzi Fiona Nyakabangu. Kuti ndizouye kuno kunyaya iyi ine payakatangira kuti zvizosvike pakuzomban'ara nyaya yangu. Ndingataure zvangu payakabvira kuti zvizosvike mukuramba kwangu. Ndichiroorwa nemurume wangu. Mumusha mandakapinda ndakambirwa zvakanaka. Hapana chainetsa. Nemurume wangu tainzwanana. Kwanza mimi ndakatoona marongedza. Murume wangu akauya kubva kuHarare. Ndobva anditi waridziwe pano hawachakudi. Vandati panapa handina kugarira mama kana baba, ndakagarira inini. Murume wangu akanditi neniwo wacho handichakudi. Famba uende nekuti panapa zviri kuitika ndokonzeresa mhepo dzese. Haitongwenu wari kunorekitesesiyoto anekaonaopaka zvakezaitaaiya Akaenda wakazomutera pamsuri changamire. Pamsuri dari. Mukadzi wangu pandakanzwa kuti mukadzi wangu arongedza aenda, ndakatotuma samukuru wangu akaenda kumusha kwavo kuna natizha wangu kunowa kwandakaroora. Akasvika akavatsanangurira nyaya yangu. Vanatizha vakati mukadzi wako hasati asvika kuno, kana achinge asvika kuno kuti chakuzivisai. Zita mai. Alright. This is what you do. Alright. Sita alright. Wa mwapombo. Wewe wewe.
wangu ndinomuda ende yatakagaisana zvakaita sei zvakanaka asi chakazondishamisa ndochokuti munhu akangomuka akarongedza bhegi arongedza bhegi ndakubereka ndachiedza kuti mama inenge atenda bana ndichada ndapinda musha kwangu so chii maitwei andinizobana handichada asuka nyepera dare mangwana kana kuzoya futhi dare muno wake ndakutisinya tumwe kutonga zvakanaka kama inanja pale samu kutonga yo uda mukadzi wako mukadzi wako kushinda zako mara zvawo kuita ngosasa yapere vanodana nawo Ulidzangu ndinowirirana nadzo. Ukwacha kuwirirana naye. Amaita nyuma yako pamapetu kunokunokuno. inini ndakatoshamisika nezvakaita handina dambudziko nemukwasha kana zuva rimwe chete ndakatukana naye ndosaka ndauya kuti tienzanise ndinzwewo kuti chii nokuti wana wangu ndinovada wese handina dambudziko nawo ndotoda kuti wawake musha wawawirirana handizivawo kuda nyambi yangu Oh,